Tsakamani, madi boy here. Murungu, murikuita sei? Magona wena maya kuzosapota business rangu ka. It's been quite late here. Yes, saya, chirega kuchema kamuranda rume. Kusvika kwedisi paposition kazvinhu zvese zvinova zvatanga kuitika. Wagwani Tsakamani, urikuita sei? Mukoma. Muri seiwo imimi? Kuri seiko kwamuri kubva? Ipapo uri wrong ka. Ina handisi blazi wako kana wazogaraka. Inini ndiri blazi wako kasaka unofanira kundimhoresa uchiti blazman waiziya. Sorry mani murungu. Mamuka seiko blazman. Kuri seiko kwamuri kubva? Baba makarwe. Mene dzedu dzero kare muri kuita seko naye mukoma wangu. Isusu tiri makomrade baba. Aiwa, matogona baba mandifungisa kakwedu ku Australia uko. Ayo Tsakamani, putseki kwanzwa ka. Zvine basa reizvozvozvo. Uri kutitaura nyaya yeku Australia uko koti nei nazvo isusu. Chamani tiri kutokuziyeka imimi makaenda kuforeign uko kwako. Mukanobata mai ikoko mukadzoka makabhenda boots. Chamani pano paHarare kapanoti isusu waiziya. Okay. Matindokupa eko chiko nhasi. Une magaka mambishi here akachekwa kuti kwati maringi nemadomasi mambishi akachekwa kuti ati maringi nemaonyeni futi akachekwa. Then hauchiona manje kuita American goulash. Une magearbox enguruve here. I think kwete magearbox handina ini blazman. Ndine fish and chips kane mapoloni. Yezve papoloni apa bhozve kuti ndokuti tioneka. Wereshenda irarame pasina poloni kaJamani. Iwe makarwe uri kuda chii? Isusu tiri makomrade baba. Apa kapa ini nangu ndinokuda chi mafresh chips akaiswa vinegar yakati kana une masalad in things ka undipoka futi. Salad in things ndoipi iyoyo? Uyaziye chikafu chevarungu. Hauziye salad here regewo. Yezve vanonetsa matsagaya vakaenda kuforeign uko kwako vakanobata maya vakanomhanya makarimwa. Izvozvi vadzoka kavada kunyepedzera kurizina asina basa. Right, tiisirewo kamachips e15 US Tsakamani. Then pamapurana apa akapondisiro mabhaa 11 ka akachekwa kuti kwati maraundi waiziya. Then ndichakupa ka 50 US panapa ka change yacho obva wachikorera muhomotora kawaiziya. Blazman mune shuwa here? Mwari variko wakomana. Nemanyarara anga akaita shopu yangu nhasi so. Mandimudza mukoma. Mati change yese nditori here shuwa? Naiwe, hausikonzere kuti chi ndozviri kutaura. Uri kuona boss Chikombera avaise mari less than 10 US muhomwe inovamakisa. Okay varungu. Regai ndisojonge fast kandikupe miu yenyu. Ko blazman makazoputika rini kudai so? Ndaingoziva kamuri kwenyu kumakuwa uko na Ingrid katsukunyaka. Life changes amana. Ndofunga maiguru wangu ka vaita kusimba kumboko. Ipapo haunyebeyairi mani. Amai Halandi vari kuita kuputika kazvamanje kumboko. Izvezvi kandikutogaya kuvatengera kakapolo vivo waiziya. Vambodai nekudai soka waiziya wangu. Because kudhara ikoko zvamanje ndine mari dzangu inini ndiri kurira. Mune mari baba. Kana masogara kazvamanje Chikombera ndiye akurira. Abhasha mupanduka, abhasha chikonyanga. Pasina muzorerwa. Baba. Kozi maslogani madii kumbozvimira izvi. Hatisi kuita zvechikonyonga panapa ka. Tiri kuita zvemachips. Ndabva ndatodemba kachandakabvira kujoza wangu. Mahwani baba. Pajoza apa vanga kutondishedza kuti mavhalavhula mavhusana ka. Ndakaskidha nemagusheshe waiziya. Aiwa, denga rine nyasha shuwa. Kufunga kuti ndimi blazman maichemera chikafu pamariro. Muchitozikana neoverspew yese iyi. Uko gulezi vachizikana nenyaya yekukumbira hupfu mumaraini. Vatozezwa kane vanhu. Mukumbonyatsoita nezvechakuputitsai fast kudai naye mukoma. Business mind mfana wangu wanzwaka. Ndiri mulogistics ka. Saka zvakabhadhara mazuva ano. Aiwa, zvakanaka wena blazman. Ndipewo kakamari kai ndigare ndakaisa hangu panodziya. Naimi baba vaHalandi, ndo pamuri panapa. Mabva maita zvakanaka kagulezi. Muchisvika panapa ka, tanga tiri kutotaura nablazman kapanapa tichitoti. Iwe mfana putseki maniwe, seko uchiganira pazvinhu iwewe. Baby, handeka pasaidi apo tinotaura. Garwe inzwa mira ndimbotaura naadzimai ka then. Baba Halandi, uneshuwa kuti mari yandatumirwa nababa vevana yese woiba zvako woenda nayo kunodhakwa kubhawa? Shuwa here Chikombera? Baby kani, inzwa kani baby. Handei pasaidi apo ka patinotaura. Kochidemba achivhirwe pane vanhu kanhai baby. Ngachitovhirwa pane vanhu nekuti watadza kunzwisisa. Uneshuwa here Chikombera? Pakaipa. Maharandika. Musazongwanza kachi kuramba chi mangobhara maziro ka. Muita kachi mobhara ziro mobva mabeka koma. Ko Chikombera akazeta baba Halandi rini? Handitaka ndida ndine mwana wangu here. Saka anotofanira kuzviwa sanzu nemashizha aro zvipere. Saka Chikombera kwatongona kuti zvimapamba zvinonetsa. Vakateka erga agongotangira chi pafizi. So imi Maharandika. Ko mari yangu taura kai ndeipi?
He? Chikombera anondishura zvenyimi. Munoziva baba vaHaaland vakanga vari kuChina. So for 5 months vakanga vasingakwanise kutumira mwana mari. So vakatumira 800 US nezuro. Chikombera wamuri kuona apa uyu akabva atora mari iya yese kwakudisappear zvake mwana wevanhu. hezvo aikaka bhebhi chikora inzwanzwe kane bhebhi ndandisati ndachinja kamaranzi angu saka mari iyoyoka ndandichozoidzosera papozisheni waiziya. shut up man, stupid yemunhu. Chikombera ka uri munhu wemhanga iwewe. Iwewe ka ndakusvipa. Stupid yemunhu. Busy salad and things uchidya mari yemukadzi. Une chokwadi here iwewe. Ndimi vanhu vanoshoresa varume mimi. Anga achida kutoita zvesalad futi. Hede, kumba uku kubva nezuro tiri kungonwa mvura ini naHaaland. Hatina kana chekudya. Chikombera une shuwa here iwewe. Zvaendwa. Yesaya yapindira wereshende ngwele yemulonyeni kufukafa kufa kana kufenda. Inini manje ndirikwa handiti ndakakuudza here kuti ndiri milioneya ende mamiriyoni angu akahenga mumhepo maiziya. Varume, ndauya nenhau yangu iri siriyasi ka. Tisu mabrand ambassador manyama. Kune vanoda kuitirwa maport clearance ka. Ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kuBeera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka. Tisu tine chimuti mazuva maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Clear ka, tinobva transporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira. Takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka, tine maagenda ari kuDurban nekuBeera ikoko ka handiti ka. Inzwai nini vabereki, masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaiudzai kuti ndabva kuna Chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa, munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu, ingoendai ka pamaofisi edu isusu ka panamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handiti ka. Hezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.